vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti murume wangu kutomuda handichatombomudi zvachose, but ndiri kutsvakawo kuti dzipi nzira dzandinokwanisa kuti ndinge ndichizoshandisa kumuramba nadzo. Ndakambozama kuti ndinge ndichimutageta zvezvo zvekuti as long as I catch him cheating on me, then ndobva ndatomuramba, but still mukomanashi, no matter how hard I try, munhu uyu ndatomukoniwa zvachose. Ndiri kutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Mufesi uyu handichamudi. Ndine zvikonzero zvangu izvo zvandiinazvo. First of all, pandakapinda naye mumarriage zvakaitika mukoma, ipapo ndainge ndiri form 3. I did not have that choice yekuti ndinge ndichisarudza, because kweduwo kwatinobva kumhuri kunotamburwa. So ndainge ndiine munhu wangu uyo wandainge ndiinaye, then ivo vakabva vazouya manje for a Christmas holiday. Paya ndikabva ndatoona kuti ainge ari mufesi, ainge ari bo. Saka ndakabva ndazomanikidzirwa nasisi vangu kuti ndinge ndichidanana naye even though ndainge ndisingadi. Zvadaro mukomanashi akazoti asati adzokera kuHarare ndopaakabva achizomanikidza kuti tinge tichizorara tose paya. Mushure mekunge tarara tose, that was when I found out kuti ndainge ndatova nepamuviri. Maparents angu akangoti azviziva the day ravakangozviziva kuti mwana atokanganisika. Mukoma handina kumborohwa, handina kumboitwa sei. Amai vangu nababa vakatotanga kutopembera. Ndokubva ndazotorwa paya navatete zvebhaizi zvichingonzi mudhara vanga vachipopota, but mudhara vakatofara. Then ndikabva ndazotizira paya. So ndakatizira ndikabva ndazoenda ndikabva ndatanga kugara nagogo vacho. Then ivo vakatongondibatawo zvakanaka pasina kana nguva. Then shoko rikabva ratosvitswa kuHarare. Maparents acho akabva atouya, nyaya ikabva yazogadziriswa nekukasika because ndainge ndichiri under age. Ndokubva ndazotorwa ndikabva ndazounzwa zvino kuHarare. Ndava kuHarare mukoma, ivo vamwene vangu vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. So ndakangoti ndabetserwa mwana wangu akati ava kuma 3 months ndopa ndakatotanga kutoita zvekuchikoro. Ndokubva ndachizonyora form 4 yangu. First time ndakafoira, ndikabva ndadzi ndinge ndichidzokorora zvekare. Ndokubva ndachizonyora zvekare, ndikabva ndazobuda ne5 subject dzangu, ndikabva ndazocombina zvekare. So pari zvino ndine masubjects angu awo anokwana kuita 8. Nezvose izvo zvandakaitirwa nehama dzemurume wangu, all the good things that they have been doing for me, but handikwanise kuzviappreciata. Nai ndingaitawo sei? Is it because uyu mwana wavo he is not the first guy that I slept with? Because ipapo patakatanga kusangana pabonde, it was just that ndainge ndichiri mwana mudiki, but akatozviona kuti munhu wangu uyu haasisiri musikana akakwana. Saka ndinongoti dzimwe nguva kana ndakagara paya, ndinobva ndangotanga kungorangarira how nice it was kuita bonde nemunhu waunenge wakatanga kuita naye bonde. Saka what do I do kuti ndinge ndichibvisa pfungwa idzodzo dzekuti munhu akandikoshera mufesi uyo wandainge ndichidanana naye. Even right now mukomanashi, pose pandinodzokera kumba, like hatina hedu zvatinokuzokwanisa kuita, but this guy ndinototi ndinge ndichitomupa mari. Like last time ndakati ndiri kokumba uko, ndakagumisidzira ndazomupa 6,000 rands iyo yandakamupa cash, ende kutoti nditi mari iyoyo ndakamupira for the why. Mari iyi ndainge ndakanzi nemurume ndaifanira kuti ndinge ndichizosvika kumba ndobva ndazoona kuti pamba painge pasina here zvimwe zvandainge ndifanira kuti ndinge ndichizoita. Then ndikabva ndazonyepera murume, ndikabva ndamuudza kuti mari iyoyo ndainge ndaisira mama, yeti mari iyi ndakatoipa mufesi uya akandibvisa kumandara. Takatongosangana kumashops, akabva atongoti vejoni. Saka akatongotaura nerimwe voice rakandipisa tsitsi zvekuti ndakabva ndatonzwa ndichida kutoyeredza misodzi. Ndikabva ndamubvunza kuti kokumba kuri sei? Akabva angoti mahwanisha kumba akutomborina chiriko. Ndikutofunga kuti zviri nani kuti
ndinge ndichitomboenda kumakomba ndichinongwavha ndikabva ndazoti it is fine, ndichaona kuti ndingakuitira plani yei. ndokubva ndatomutengera chingwa paya, fresh milk, chishuga, akanditenda zvisingaiti. mukoma akasvika pakundipfugamira achinditenda achiti ya thank you so much. ndikabva ndazoti it is fine, tichazosangana. ndokubva tachizosangana late paya, ndikabva ndazomugamuchidza mari. ndakati ndamugamuchidza mari, rimwezi hangaiwa raakandipa akaita kundipa rimwezi hagi, akandihaga kudaro mukoma. ndakabva ndatonzwa kutoti pamapendekete angu apa ainge atopa nyorovedza nemisodzi. ndokubva ndachizomutarisa ndikabva ndaona kuti munhu ainge achiita kuchema, but at the same time ndakabva ndaona kuti munhu uyu nelevhel rake nelevhel randava hapana patingamboita anything otherwise ndinokwanisa kuzozvimochera. saka ndiyo nyaya iyi iri kuitika mukoma right now, sezvo ndava financially stable enough because murume ndakamuchunawo kuti iye ange achinditangirawo mabusinesses angu paside so much that I can survive vasipo baba ava. handizivi kuti why ndisingakwanise kuvada. please ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. as a woman handina kana chandinoshota, handina nzara yebonde ini. mumba chaimo mari ndinongoita yekungopiwa, yekuita yekuramwirwa, and this guy he is always happy with me. tichitoita majokes tichita sei because he is really way older than I am. saka iye anotongofara kuti akandiwana ndichiri mwanana mudiki, angara achinditi ka-under age kangu, but mukoma nashi haatozvizivi kutoti izvi ndo zvandinomurongera. ndakambomuronda mukoma ndichiti ndichamubata kunosvika pakunogadzira maghost account, munhu ndichiita kumusejusa. ndaita zvekudownloada mapictures evamwe vanhukadzi ndichimutumidzira mapictures aya ndichiita sekunge ndini, but iye manje aizondirova nereverse image search obva ati iwe are you a scammer. saka haatozvizivi kutoti ndini ndainge ndichiita zvose izvozvo. ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira. handidi kuzova mukadzi uyo anonzi akaparadza marriage yake nemaoko ake ega. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. akomana zvakangoma hazvo vedu. please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. apa paita kubata rimwe zidhimoni chairo neichita kutaura kuti haufa wakapagara pamarriage ipapo. zvakangoma hazvo vedu. ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. regedzai tibva taenda panyedu inotevera. nyedu inotevera yakamira sekudai. hanzi hello mukoma nashi, ndinoteverawo masecrets enyu using free mode. ndauya kwamuri ndiri kudawo help. inini ndiri munyika yeSouth Africa nemurume wangu tinoita basa rekutengesa. taishanda mukoma zvinhu zvichitoitawo, ndo patakazoti tabva kumusha kunoisira vatezvara vangu dombo tikadzoka, zvinhu zvikabva zvatosunga. ende kuzonofambawo mukunofamba uchingoudzwa kuti pane izvo zvamakaita, pane vasina kufara nazvo vakakusungirai upenyu. tazama kubatsirwa asi zviri kuramba. tinongoudzwa tsanangudzo chete, kuzopedza dambudziko hapana. takasvika pakutengesa zvinhu zvemumba tikastoka, but zvinhu hazvina kubhadharwa. tikazosvika pakutora chimbadzo timbopusha, asi kuchibhadhara iko zvinozvi 12,000 rands. apa iri kuramba ichibereka. apa takutoshayiwa kunyange mari yechikafu. kutaura kwandiri kuita kuno mukoma handitorina kana hupfu mumba. apa tine vana 3. ndinokumbirawo munge muchinditsvakirawo vanhu vanobatsira chero pafoni ndozotendawo zvaita. hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. hanzi hatina kunyange chikafu mumba, kunyange chokudya hatina. saka kana kuri kunziwo kunenge kuine someone anenge ari willing, zvandirikwanisa kuita ndezvekuti ndinokwanisa kuunganidza ka 200 rands, then kana kuine umwe ane ka 200 rands kwabva kaita ka 4, then tobva tavatumidzira kari ka 400 rands, then ivo vaenda vobva vanotenga upfu nemafuta, then ivo chisevo vanenge vachizongoitawo vachingojoinitsa. saka kana muriko you can come to my inbox tobatanidza kamari ikako, then tobva tavatumidzira vahanzvadzi vedu ava.
ende chimwe chinhu chandiri kuda kunzwisisa, because this is not the first time ndichitumidzirwa message yakadai. So pane vamwe futi vakamboti havadi kuti nyaya yavo iunzwe pamhepo, vainge vachiti vakaita that same process, vakatobvawo kuchando ikoko vakauya vakagadzirisa zvavakagadzirisa matombstone nei, but vaiti pavakazodzokera kuchandoko hanzi vakatarisana neumwe urwere hwekuti it is costing them a lot of money. Saka kana kuine vanhu vanokwanisa kunzwisisa kuti ko chii chinomboitika kuti maybe semhuri mabatana mada kuisawo matombstone, then at the end of the day zvinhu kunze kwekuti zvinge zvichisununguka zvobva zvatosungika. Chii chinokonzeresa? Kana muchikwanisawo, you can come to my inbox and help us so that tinge tichinzwisisa kuti chii chinenge chichiitika. Rekezai tibva tenda panyaya yedu inotevera. Ndanga ndichiri kutsvaka message yacho, pane vamwe mukoma vedu avo vakanditumidzira message, zvakangooma kani, zvakangooma hazvo veduwe. Saka mukoma vedu ava mapictures, kana muri kukwanisa kuona mapictures avo ari kuapia pascreen ring. Mukoma vedu ava ivo vari kuti zita rangu ndinonzi Liberty Matemavi, ndokupai chitupa changu uye maphotos angu, kana paine anenge achizoda kuita follow up yangu, kana ndava kuzimu ndokupai namba dzangu, ndinenge ndichingovapo ndichikuudzai zvose zvinenge zvichiitika. Hanzi chandiri kuchemera hama dzangu imari, uye zvekare vanoti vane vamwe vamufundisi avo vavari kurota, hanzi pastor ava ivo vanonzi Pastor Muchefa. Kana kuine vanovaziva Pastor Muchefa, please try to get hold of him so that I can connect him kuna mukoma vedu ava. Hanzi ndinotoroteswa kuti kana ukaenda kuna Pastor Muchefa zvinhu zvako hanzi zvinoita right. Hanzi ndova ndiri kurota ndichinzi namatirwa neivavo, but mari yacho yekuti ndinge ndichienda kuzimu handina. Saka mukoma vedu ava ivo vane cancer, semapictures avo amuri kungona pascreen penyu, vane cancer hama dzangu. Vanoti ivo vanogara vachingorwadziwa, saka vari kuda kuti vange vachikwanisa kuendawo kuzimu. Saka ndichakuplayirai WhatsApp voice note ravo. Ndapota hama dzangu musazoita skip. Ndozviziva kuti vanhu vazhinji zvemavoice note havatombozvifarire zvachose, but please teereraiwo nyaya yavo so that vange vachikwanisa kuzobatsirikana. Alright, ndikati pazvakatangira chaipo mukoma, ndakaita mota, handiti muri kuona padama apa. Saka ndakafunga kuti ronguva mota, zviri kuti munhu unogona kuita mota. Then ndobva ndatoenda kufamasi, ndobva ndanoexplaina kumapharmacist aya, ndobva vatonoti ashandisa matablets aya. Ndofunga vakatondipa mushonga kutanga kugureneri, ndovakatondipa mushonga nematablets vakatondipa ndisati ndaenda kwadhokta. Ndobva ndamboshandisa kuzora mafuta aya ndanga ndambopiwa nekumwa matablets aya. Ndobva bundiri rasvika pakukura, saka ndaita kuti mota ndobva raputika padama apa, ndobva ratooma. Handiti maona, ndakabva ndatorisviniwa nemukoma wangu, ndobva ratooma. Ndobva ndatoti maybe dambudziko raita se rapera. Ndobva padzoka futi ipapo pasame position ipapo padama, ndobva radzoka futi. Ndobva ndaenda kwadhokta. Pandakaenda kwadhokta ndobva ndakanzi tofanira kundiita sei, tibvise bundu irori. Handiti mukona. Ndobva ndamubvunza kuti chii, ndobva nditi itsvina iri mumuviri. Haana kundibudira pachena kuti ikenza. Handiti muri kuona. At first ndobva ndakati saka nondibatsira sei, zvikanzi uya ndikutorere quotation, ndokupa nedate rekuti udzoke ndikuite operation yepadama ipapo. The same week iyoyo ndobva ndabuda maronda aipisa. Mozwa kupisa kwekuronda rekuti rakabuda ronda raipisa. Ndobva ndataura nechimurungu changu ndikati ndandiri kunzwa ndofanira ndidzokere ndiende kwadhokta. Ndobva nditi ndobva ndaenda, ndobva ndakanobayiwa injection, ndobva ndanopiwa matablets, ndobva maronda aya atanga kuoma, kusanganisira repadama riyari. Ndisati ndatoenda kuzondotora quotation yaitaura iyai. Handiti muri kuona, ndisati ndatomboenda
ndobva ndapuwa matablets, ndobva ndapuwa nevamwe vandengowa vachiti zvaizvo kungoti magroups emawhatsapp chingoti kana une ronda rinenge richiramba kupora shandisa chakati nechakati nechakati, ndobva ndashandisa zvozvo ndobva zvapera. Handini mukuona, but ndati fambe iro gore rineri ndipo ndonzwa mudumbu mangu murwadza. Handiti mukuona, ndobva ndaenda ndobva ndadzokera futi kwadhokta, ndobva ndandotenga mimwe mishonga yandakanotenga iko mumba mangu makuita senge. Amen. Kana ndatoita senge munhu atova munhu wemapiritsi yongoti gare unosvika mapiritsi aya uchishandisa musoro uchitema dzimwe nguva dzekuti ndinenge ndichitadza kana kufamba ndichiona rima. So dzimwe nguva ndobuda ziya kusaidhi kwaleft. Handisi mukuona, saka zvinhu zvekuti zvatosarira kuspiritual side. Ndobva ndaenda kwadhokta futi kechi 3 ndobva anditi inofana kuita kuva kenza. Haana kundibudira pachena kuti andodzoti ikenza chete. Bva nditi ndofunga aitaridza kuti nezera rine munhu uyu kuti ndimuudze kuti une kenza anogona kuvhunduka zvekutoti anogona kutotadza kana kushandisa mishonga. Ndobva ndanditora pepa nemamwe manesi aids aivamo, ndobva atopinda mune rumu, ndobva atanga kundikanzera uchitoti unouya tokutora tirangobvisa bundu iri. Handiti mukuona, riri padama iri. Saka ndobva ndakati it's okay, ndinotase ndinodzoka. Ndobva ndakanzina namuchemberi, usaenda kunoti operation, dzimwe nguva unogona kutozokanganisika. Kana iri kenza usaitwa operation, dai wabatsirwa nechivanhu. Ndobva ndakuzosangana kuti ndinoramba ndiri munhu ndonamatawo mukoma. Saka vanhu ndokumbirawo vanenge vachida kundibatsira, musandijaja kuti namatai zvinopera kana kuti chichi. Ndiri munhu anotonamata, dzimwe nguva ndinotonamata kuti like ndikanamata dzimwe nguva zvezvo ndinotonzwa kuti ndaita senge ndatorerukirwa dzimwe nguva semunhu asati anyanya kuwirira stereki. Like ipo pandichitaura nemi papa ndiri kubuda ziya kusati ndiri kwaleft, uye ndiri kuita munoona makamboita bhodhi yaikuti like munhu anongo kangoti zhiriri kebhodhi kakangowa bhodhi kuti like inovibrata ngoti vhu zvobva zvatopera zvakadaro. Handiti maona, saka ngoma ndiri confused izvozvi. Ndiri confused kuti ndinatsonzwisa kuti zvinhu zvacho zvinomboda kudika, zvotondinetsa. Saka ndongoona kuti ndiri kutorarama nenyasha dzaMwari, but Satani ari pabasa. Dzimwe nguva ndonzwa kutsva zvekuti ndoita senge ndechibuda ziya kana kumakumbo kutanga muwest chidzira kusaso, zvekutoti dzimwe nguva ndokunotobvisa jira ndakarara kuzoti kana kwakunoita sekunoedza kuma 2-3 wafuka jira rangu ndozofuka machira. Kafunga mhuri yangu ndorwadziwa zvisingaiti. Vedare ndo voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section kune avo vanenge vachida kuvabatsira mukoma vedu ava nemari yetransport. Even if you are going to Zim, kana muchida kungova offer futi lift, munokwanisa kungova offer lift vobva vaenda kuZim. Saka ivo mukoma vedu vanga vachiti vanzi vari mupolokwane ndo mavari, vanga vachiti kuBochum I think. Hanzi ndiri muBochum, kubva muPolokwane town uchiya kwandiri unokwira roundabout 60 rands. Saka please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava, uye zvekare kana kuina vanoziva pastor Muchefa, ngatizamei kuti tinge tichivabata so that ndivape manumbers amukoma vedu ava so that vange vachivanamatira.